The citizens of Zimbabwe have lost their trust government nema-ministers avo. Panguva ino patona kuti the government pari kurolla out our initiative our yekunostopa our tsikidzi kana kuti mabedbugs our kumatapi kumbare. Panguva ino vachiona masyndicates vakaita sana Daniel Garwe, vanhu vareza questions vakati vana Daniel Garwe vanoonekwa right now variko vari vakomana velocal governance. Panapa panenge patozobudiwa mari yakawanda manje, millions of dollars anenge atodutiwa just because of these tsikidzi. Don't subscribe or like on the bell kuti tiona mapictures samuri kuona awa. BBC ndomudanyora chiti checkpoint, the whole government ministers and mayors at fumigation blitz in Harare, Matape floods in Mbare to get rid of bedbugs, tsikidzi, which are terrorizing people. People are waiting for their swimming pools. Don't be surprised. Millions of dollars will be looted through this. Zimbabwe is a crime scene. Tovasvika mudanyiro panapa vanhu vachidhauta credibility yemaministers ava vachiti aiwa tiona maministers ese akaungana kumbare raina atona kuti vari kutozvityirawo vari kutosemawo tsikidzi dzacho. Vanhu vanoereza makwestions vachiti aiwa this event we are just sure kuti pane mabilions atodutiwa just to fight tsikidzi. Inoda kuti vanhu valose trust mumaministers anoda kuti anozikanwa kunzi aiwa these guys vangorimo mugovernment just because they are just pocket ministers. Vanenge vada ngopokotiwa mari. Mukatarisa most of them mapindiro avakaita vakapinda nebackdoor. Muona some of them vakabribewa pamaissues impeachment anabomushogeza. Right now vanhu vakutomoti aiwa zvatikateereri izvi zvangokosha ndechongoti tingonzwa kuti vafaita tsikidzi, otherwise zvinozongoita sekuti pabuda mari aiwa tinai nazvo just because we know that these guys vagara mari aiwa ndokwavo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. So subscribe or like, chat on the bell icon.